Hutano hwepfungwa. Zvaisekesa chose kuona munhu anorwara nepfungwa tichikura kumamisha kwedu. Zvichida iwe hauna kumboseka vanhu vataiti mapenzi. Taiti kwavari, anopenga, idhunyazi, anotwanya, imendari, haana kukwana. Mazita ese iwaya aisaremekedza vanhu vairwara nepfungwa, asi aitowedzera moto wagara uri kunganduka. Zvaitipa kuti tivaise pasi pedu, tokwanisa kutukirira kana kutema nematombo. Tine katsika kekuseka nekupa mazita kune vanhu vasina kuzvarwa vakafanana nesu. Isu tinozviti vanhu vakakwana. Ivo zvowatambudza kuti kosei vamwe vasingationewo sevanhu. Wakambosanganawo nenyatwa yekunyombwa nezvauri ugozvishayirwa pazvo here? Kana wakambonyombwa saizvozvo, siwa kuti hausiwe wega. Ini ndinoda kureurira kuti ndakambosekawo vakawanda, kwete mumwe chete, kwete vaviri, kwete vatatu, asi ndakazotsiurwa namai vangu. Wakandidzidzisa nedimikira rekuti seka urema wafa. Taimbotedzerawo vamwe vedu vanenge vachiseka, asi pandakatanga kunzwisisa, mwoyo wangu wakadzoreka, ndikatanga kunzwa mwoyo uchibaikana kuti ko Mwari vanodarirei vamwe. Kana nevakoma nevanin'ina vangu takange takutsiuranawo tichishandisa iro dimikira ratakanzwa namaiyo wedu, seka urema wafa. Ndinotondera kuhwedza nekwamandeya tu. Kune waipfeka nguo dzakasviba vasingagezi, koita wainyatsotsvinda asi vaitaura zvinoenda nekokoko pakunzwisisa, vamwe woshaya kuti vari kuti chii. Wamwe taitotamba nawo tichinakidzwa nekuita kwawo, wamwe waityisa nekuti waisaziya kuti wachaita sei. Waisazviitisa ba, wairwara. Nanhasi ndinoda kuyeuchidzana neavo wanogamuchira mashoko angu kuti ngatisekei urema tafa. Ndinodaro nekuti vanhu vanorwara nepfungwa vachiri kusangana nevanhu vanovaseka, kuwanyomba, kuwadzikisira nekusatobvuma kuti munhu anotorwara nepfungwa uye anofanira kuenda kuchipatara uko kwaanokwanisa kunobatsirwa. Mutauro wedu ngauratidze kuti vanhu ava vanhuwo sesu. Watiri kuti mugunduru, wana wedu wari kurwara. Chishuwo changu ndechekuti dai tabatsirikana nekuchinja maonero nemaitiro edu maererano neutano hwepfungwa. Ndinoitwa Coach Fran, ndiri amai, ndiri mbuya, ndiri mai Chuma, ndiri chipangamazano kansela uye ndiri coach, ndine hanya neutano hwepfungwa. Ndinoshanda nemadzimai kuti vakwanise kutarisana nematambudziko eupenyu, vagokunda vagare upenyu hunovafadza chero zvakaoma sei. Kune vanoda kuziva kuti zvinogoneka sei, ngatibatanei pa www.mothersunited.ca.